triplets. Ndaita matriplets and then ndakazoita kamwe kababy kadiki. Ndaita kamwe kababy kadiki. Murume wangu takabva tatanga kunetsana. And then murume wangu akabva aenda. Haana even kana 2 cents chaiyo haana, asi kana kuchengeta vana. Zvokuti ndakamboenda kwaari. Ndanza kuti ari pakati ndakazoenda kwaari ndichida kuti nditaure naye akwanise kuti achengete vana vake. Meso racho akatozopedzisira tatonetsana atosvika pakutondirova and then ndakazotoponera kuchipatara. Paakandirova ipapo condition yacho yakaitika hazvino zvazvinonyatsoita musha because paakandirova ndakabva ndatanga kubleedha nemukanwa. Saka ndakatozoona kuti inini ndinobva ndichisiya vana. Saka nini ndakabva ndatongomusiya wakadaro. Akatiza because of kuchengeta vana. Akatiza kuchengeta vana nekuti pandakapedza kutaura naye chimuti handina chakati nevana zvinhu zvakaoma chichichi. Haana kana rubatsiro rwari kundibatsira nawo, haana kana chaari kukwanisa kana kumubatsira nacho. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Gore rakapera takambouya kwamuri tichikumbira rubatsiro rwambuya vakanga vasiyirwa matwins. Toda kukutendai nekuti takaona chirwirango chatakaita kubatsira mbuya vakanga vasiyirwa vana. Nhasi uno tiri kunehanda kuDZ Extension uko kwatiri kuona mudzimai ane vana 5. Murume wake wekutanga akashayika, wechipiri vachibva vapiwa vana 3 kwakusungwa, asi akasungwa kudaro akaita futi pamwe pamiri akabereka mwana vachibva vaita vana vadiki 4 vaainawo iko zvino izvi. Dambudziko riripo nderekuti murume baba vevana 4 ava vakabva vatiza, havasi kuchengeta vana ava. Ngatinzwei vachitaura. Mama auyawo kuno kunehanda kuDZ Extension. Mungatitaurirei kuti mimi munonzani, mune makore mangari, mune vana vangani? Ndinoitwa Linda Nyakanyanga. Ndine 39 years. Ndine vana 5 ndova ndinawo. Mukuru akura zvakadii uye mudiki akura zvakadii? Mukuru akutena 15 years. Kozoti vadiki ava matriplets akutena 4 years. And then kababy kari apa kakutena 1 year 8 months. Mungatitsanangurire mama, tanzwa nezvedambudziko ramuri kusangana naro. Mungatiudza here kuti zviri kufamba sei? Chii chakaita kuti muti chimbouya iwo ndoda kuchemuka kumureza apa? Ya, dambudziko randinaro nderekuti ndakaitawo matriplets. Ndaita matriplets and then ndakazoita kamwe kababy kadiki. Ndaita kamwe kababy kadiki. Murume wangu takabva tatanga kunetsana. And then murume wangu akabva aenda kudaro ndakabva ndasara ndiri 1 nevana. Saka zvinhu zvakandiomera. Murume wenyu akaenda, uyu ndiwo baba vevana vese vari 5 here vamataura? Aiwa. Mumwe havasi baba wake, ndakanga ndakaroorwa somewhere and then murume wangu akashayika, anga akandiroora and then ndakazopinda second marriage. Second marriage ndoma ndakazoita matriplets nekamwe kamwana kakazouya kababy. Zvakafamba sei mune matriplets? Tinoziva kuti kana wane matriplets ibasa risiri nyore. Saka pamwe unozotora nguva yakareba uchiti ndimborera matriplets aya wozoberekapo mumushure. Chii chakaitika? Zvakaitika ndezvekuti pandakasununguka matriplets ndakatoti kumadoctors because ndakatosunungukira kuhospital kuParenyatwa ndokwa ndakasunungukira vana vangu. Ndakabva ndasungwa machubhu because madoctors akatoti toda kuti tikutaite machubhu because unogona kuzoita umwe mwana, saka zviri safe kwauri kukusunga machubhu. Saka ndakabva ndasungwa machubhu and then madoctors akafaila kundisunga machubhu. Ndakazoita imwe nhumbu
tumatriplets twangu tuine ndakaisa nhumbu matriplets aine 9 months chibva ndabata imwe nhumbu kabheibhi kandinako apo imimi kuti ndatosefi ndakasungwa makuzoona maane pamiri chokwadi. Saka chato chipo chekuti mune vana vadiki 4 ndine vana vatori nemuzera umwe chete. Chokwadi. Mataura kuti murume wenyu akatiza rini uye kuienda kwaakaita ari kuitei kuchengeta vana? Murume wangu akatiza last year ndopaakaenda asi kana kumbochengeta vana haana kana chaari haana even kana 2 cents chai haana asi kana kuchengeta vana zvokuti ndakamboenda kwaari ndichida ndanzwa kuti ari pakati ndakazoenda kwaari ndichida kuti nditaure naye akwanise kuti achengete vana vake. Mesi racho akatozopesera tatonetsana atosvika pakutondirova and then ndakazotoponera kuchipatara paitika noizi yakadaro. Saka kubva ipapo ndakabva ndatongosiyawo zvakadaro because paakandirova ipapo condition yacho yakaitika hazvina kunyatsoita musha because paakandirova ndakabva ndatanga kubleedha nemukanwa. Saka ndakatozoona kuti inini ndinofa ndichisiya vana. Saka nini ndakabva ndatongomusiyawo akadaro. Iyo zvinezvi ndiri kukondenya kuchengetana nevana vangu but things are very tight. Zvinhu zvakandiomera kungorarama nenyasha. Kutiza kwemurume wenyu kutiza kuti vana vawandisa here handisi kukwanisa kuvachengeta here akatizei? Akatiza because of kuchengeta vana. Akatiza kuchengeta vana nekuti iyo zvinezvi pandakapedza kutaura naye chimuti handina chakati nevana zvinhu zvakaoma chichichi haana kana rubatsiro rwari kundibatsira nawo haana kana chaari kukwanisa kana kundibatsira nacho. Saka muri kuti imimi murume wenyu akatiza makomborera? Yes. Nekuti zvinoziva zvinonzi mwana chipo chinobva kuna Mwari mandopiwa ari manyatatu kwauya futi kamwe. Chokwadi. Maita muri mese munhu otiza kuti vana vawandise. Chokwadi. Muri kutaura mimi chiti zvinhu zvakandiomera zvii zvekuti iye zvinezvi mhuri yeZimbabwe yakateerera zvekuti mungati imimi izvi zviri kundiomera pakukudza kwandiri kuita vana ava? Ndakaomewa zvechokwadi neupenyu. Chekutanga ndechekuti vana pachikafu chaicho zviri kutonetsa kuti vawane chikafu chakakwana chekuti vadye. 2 hembe chaidzo dzokupfeka havachisina. Iyo zvinezvi zvandaura 2 ma4 years bhutsu chaidzo mugumbo hatuzviseti tirongopfeka zvimapushi aya emadhola aya ndo bhutsu dzavanopfeka havazive. Saka pekugara chaipo ndinotorenda. Unongoziva kuti pakurenda unenge une vana vakawanda kudai so sometimes especially pano pandirikugara ndakatoti kuna rendroti ndakatoita kutokumbira because ainge atoramba achiti vana venyu vakawandisa zvokuti ndiri kungogara zvokungoti pandirikugara ende hapasi kunyaya nemararamiro andoita mabatiro mawaniro andoita kamari handisi kutombokwanisa kana kuibhadhara kana rende yacho. Zvinhu zvakandiomera kuti vana 1 vari kuda chikafu, 2 vari kuda hembe dzokupfeka, 3 ndiri kuda pokuti mari yerende yekuti ndigare nevana zviri safe. Saka zvinhu zvakandiomera. Imimi munoitei? Tinoziva kuti vana varipo munotoziva kuti vari kuda munoitei? Chii chamunoita imimi chekuti munoti chinombondibatsirawo kutsvaga tushuga twevana netuhupfu tweporiji? Inini ndinoita zvokutengesa zvokuti shuwiro yangu yandinayo yandiri kuti dai Mwari wakandizarurira ndinoda kuita zvokuti ndikwanise kuhodha ndichitengesa. Especially ndakatowana table kuMbare ndokwa ndakawana table yekuti ndikutange kuita zvokutengesa kusiya soko but nawe yekuti yecapital yekuti nditange handina ndo zviri kurema ndinongorarama nenyasha zvishoma itoto. Zvinhu zvakandiomera ndiri kunyepera zvinhu zvakaoma zvokuti ndiri kutonamata kuna Mwari dai Mwari wandizarurira ndawanawo pokutangira ndawanawo capital yekuti nditange kuzvishandira nemaoko angu ende ndikawana pokuti ndawana capital ndokwanisa kuzvishandira ndokwanisa handisi zvipo yekuti ndiri mukadzi nyope kuti anoda zvokuitiwa ndinokwanisa kuzviitira but zvinonetsa inawo capital.
handina pekutangira. Ko iye zvinezvi musati mamboona Capital mune zvimwe here zvokuti munoti ndinombobata-batawo zvinombondipawo tumasenzi? Pari zvinezvi zvandinotomboita kuti ndikwanise kuti ndawanawo tumasenzi kuti ndabhadharawo rent, ndirombodaidziwo kumapati time uya wache ndongotsvagawo kusiyira mwana, ndongokumbirawo ndisarireyo nevana vangu 2 minutes ndoenda kunowacha ndodzoka. Ndo zvandiri kupota ndichiita mazuva ano. Mutemo wemuno muZimbabwe unoti kana baba vatoriwo muridzi wemwana kana vasingade kuchengeta ukaenda kumatare mukana wamangarira vanobhadhara maintenance, imimi baba ava vanoshanda here uye pane kwamakaenda here kunomangara maintenance? Handisati ndaenda pari zvinezvi, handisati ndaenda. Ivo pavanoshanda vana pavanoshanda pavanoti apa ndo pavanoshanda, ende ivo zvinezvi handisi kunyatsoziva pavari kuti vari kunyatsogara papi chaipo chaipo. Handina kana pandiri kunyatsoziva kuti vari papi. Zvekushanda izvi vanongoita zvekungobata zvekungonzi vakangodaidziva uya uite izvi zvekumakanike ndo zvavanongoita. Saka handisi kunyatsoziva kuti pavari chaipo chaipo vari papi. Ko hama dzavo? Hama dzavo kuna tete wavo, kuna tete vacho variko. Ndakambosvika ndikavataurira my situation, ndikati tete inini zvinhu zvakandiomera, handakana pakutangira. Tete vakasvika pakundiudza kuti ininiwo zvinhu zvakandiomera, handino zvakandiomerawo, vanokwanisawo kungozviitira. Mongoziva kuti upenyu hwatorara mazuva ano munhu ari kufokasa nefemiri yake. Saka ivo tete vaiti inini pari zvinhu zvandino chandinacho chamungatogone imimi kutsvaga murwi wenyu kuti ari papi osapota vana. But ndakavaudza situation yacho yekuti pandakaenda kuti ndinomutsvaga, pandakanzwa kuti ndo paari, akakwanisa kuita, akaita violent nini, akasvika pakundirova. Saka kubva ipapo ndakava ndasiyana nazvo because maitikira zvakaita dai ndakafa, because akandirova zvokuti ndakatanga kubleedha nemukanwa chichichi. Saka ndakazotoponera kuchipatara. Saka iyo zvinezvi ndakatongomusiyawo akadaro kuti ndikamuendera futi anogona kundikuwadza ndikatadza kureisa wana, ndikatadza kuchengeta wana. My prayer ndeyekuti dai Mwari wandikomborera ndikwanise kureisa wana. Vemunharaunda tinoziva kuti kazhinji kacho zvikadzi makorokoto vanoti ndedu tese, pane here vemunharaunda kunyange kuchechi kwekuti vanombokubatsirai? Pane wemunharaunda, ndine vamwe vakadzi vando maneighbors akambouyawo ne10 kg yeupfu ne2 kg yeshuga yevana yekuti ndikwanise kubikira wana. Varipo vakadzi vairi vakambouyawo vachindibatsirawo. Kozotiwo vanofu, pane vamwe vakadzi kuchechi kwandakamboendawo ndichinokumbirawo rubatsiro ikoko, wakangouyawo wakandipawo zvawakakwanisa kundipa. But my prayer ndeyekuti dai Mwari wandizarurira kuti dai ndakwanisa kuti ndawana Capital kuti ndikwanise kuzvishandira nevana. Kuti imimi chamuri kudaiko zvinezvi kudzidzira kuraura, kudzidzira kuraura ichokwadi. Mhuri yeZimbabwe manzwa chichemo china mai 3. Tatosvika kuno kumaraini vakatibvunza tanzwa mutsvaga pamai 3, asi vane vana vadiki, vana vachema kwamuri mhuri yeZimbabwe. Tinokuziyai muri munogona uye tinoziva kuti tikaita chirwirangwe tinokwanisa kurerutsira mai ava mutoro wavainawo. Kuti iko zvino izvi kutaura kwatiri kuita chekudya chekuti vana vadye hapana, uye zvekupfeka tinokuzivai muchigona. Iko zvino izvi regai tivanzwe vachitipa nhamba dzamunokwanisa kuvabata kuti mukwanise kuvabatsira, kana kuti munokwanisa kutibata zvakare panhamba dzinenge dzichibuda pachivhitivhiti, nhamba dzeDestiny TV. Mungatipe nhamba dzenyu? Nhamba dzangu i078 572 6101. Ndofunga tanzwa vachiti ivo hongu hove vangadziwane asi vakadya dzinopera. Chavari kunyanyavavarira ndechekuti vadzidzire kuti vanoraura sei, vakawana pekuti vakwanise kutengesera, asi Capital yekuti vatange bhizinisi irori ndiyo isipo. Toda kukutendai sekutaura kwandaita mhuri yeDestiny TV, mhuri yeZimbabwe tinoziva tichigona kuti ngatiitei chirwirangwe tikwanise kurerutsira mai ava mutoro wavainawo.